Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Yes, Maria Zimbabwe. Wako baby. Tatika tumukunzisa ya pamiteche non Shoko Harivhikwi. You can't hide from the truth. Yes. Mukoma Daniel Gonora. Rekanditi Mukoma Daniel Gonora. The Gonora sounds. Imikemi. Kamboka nonzi. Muramu nubo. Muramu iwa. Munovaziva yes vazhinji muna First Street umo ndinoenda kuti makambosangana navo makamboona vachiridza imomomo au pamaronzi Shoko Harivhikwi musakanga usubscribe kumafaro huchi pa YouTube. Mozi sakari kuti mzee Friday uke kava pa midday UK time chineke chakachaya nomushamara mafaro. Mukoma Isaac Gonora ndo anenge akagarira madrums. It's a family affair. Iwa. Set studios on fire na mavaro south east of England. Handiton those that ita kutsumudza imbe Zimbabwe. Never go wrong with Zimnet Radio. Vamwe ndo vakazodedzera zvikanzisungura kuseri kwekuseri.
anzi muramu nemuramanzeiwa vabereki vangu vakati ukobva kumusoro kusvika makumbo, kubva kumakumbo kusvika kumusoro unotarisana seikona nambuya nanatizara pakaipa. Namurama izogare zvakanaka nanamamukuru uko. Varikuya live pamhepo mkomatanyo Gonora neGonora Express neGonora Sounds varikuya ndakatobatana navo takatoronga kwasara kugadzirisa tovataunza ndakaita hurukuro navo todzwa hurukuro yacho. Warida album riri kuwanika ukabatana neni ndokupa nhamba yavo. Yes, wadonhedzera mbichana Station Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. ndo zatinoita zvedu musochisani wega wega kubva pa 12 midday UK time kusvika 3 PM madzivana Zimbabwe chete apa tatitimbongwa ikanzwisa akatambokunzisa kuti zvinenge zvakamira kesvondo rino amura munhubu komura muinda kuzondimhangarira kuna madzitezvara iwewe pawakabva kumusha wakasvikira mumaoko aniko. Ndega zvangu mustudios, DC Studios, South of England. Kone penyura yacho kandu Zimnet Radio. Unoda kuti uzoteerera hurukuro yandakaita navo pamusoro pekamba ikaka kuti kakabuda sei kamba kanonzi Murama Nhubu. Ana mainini ava musakanga kusubscribe kumafaro huchi pa YouTube. Yes, kana uchida undibata zvake pa WhatsApp unondibata pa 07861783929 07861783929 ndo WhatsApp number yangu UK code. Yes. Apana mukoma uri kundiwatsirira uri pafrance kanzeyo wakamukoma mavharo mukundikuudza here kuti vagonora vane mhanzi yakanaka kuda izvi. Yes, ndikati yes ndo chaizvi yes. Andibata pawhatsapp yangu number 07861783929 kamba kanonzi Shoko kanonzi Murama Nhubu kubva paalbum Shoko Harivhikwi anzi you can't hide from the truth ndo chokwadi chacho.
vari kutibata pachirongwa vese ndokuchingamidzai pachirongwa munodadisa muri Zimbabwe. Mune mushamarari mavharo kuita kuzunza bhagidhi renyuchi. Nyuchi dzinoruma ndo dzine huchi. Iye ukazoona mukwasha kudhirira vana atezvaraka pakaipa unenge wakapinda mhomwe. Aiwa ikona kupinda natezvara mhomwe mhani unokwasa iwewe. Yes, mukoma Daniel Gonora and Gonora Express kubva paubhamu yakanzi Shoko Harivhikwi. Ndatora kambomra mudhurubo. Ndati ndakataura navo kwasara kuti ndizogadzirisa kuti zvichipinda pamhepo muzonyatsonzwa kuti zvakauya zeiko zikambo kanonzi muramunhurubu aka. Yes, ndo chokwadi chaicho chavakataura ipapapa. Kuti vane kamuramu kavo. Kakavamhangarira. Kune mazitezvara muri kutibata. Thank you so much Zimnet Radio. Namafaro wacho. Enda kuti ndikupenzwisa kandipenzisa saka ndinoda kuti nditore kamwe zvakari pabhomu racho iroro iri. Mazvita mukoma Daniel Gonora nekambo muramunhubu. Rega ndibva ndatora kangwe kari kubva paubhamu rimwe chetero kanonzi Chikomana Bigi. Shoko Harivhikwi yauya kuwisira tanzo pasi. Sumidza mangoma Daniel Gonora. Yes, Chikomana Bigi ana Bigi muri kwerego. Vakomana Gonora Sounds vakatungamirirwa namukoma Daniel Gonora. Zimnet Radio namafaro wacho tosumudza vaimbi veZimbabwe. Let's put matisi pamhepo. Tosumudzana pachedu tega. Wakatisa mwana wako rururushava ini ndokutora kumuchengeta iwe wauya ungomutora yore wakatisa mwana wako rururushava ini ndokutora Sounds out of this world. Zimnet Radio. ungomutora yore.
Zimnet Radio. Sumuka. Gonora sounds. Itsile. Ashina moza chikoma na biki. Mwana ndo wako. vari kutibata vese, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Muna mshamarari mavharo ndati ndimakunzwisei zvangu zviri kubva paalbum ramukoma Daniel Gonora Express, Shoko Harivhikwi. Vazhinji munovaziva vachiridza zvomuna First Street Day, vana mukoma Isaac vanenge vagarira madrums vakandiudza kuti album rechipiri riri munzira, masvondo ari kutera richange riri kutobuda. Ndokuzivisai zvakare kuti ndakataura nawo live, kwasara kuti ndingounzirai hurukuro yachona on air. Pane nyaya futi, pane zvakaitika kuti pazobuda chikomana bhiki kamba ikakaka, pane zvakaitika. Saka hanzi you can't hide from the truth. Azviti Ashina moza chikomana bhiki. Mwana ndo wako. Usumbo ndo wako. Neketezeyiko kukurerera mwana. Iwe wauya ungomutora nyore. Aiseyo. Zimnet Radio. ndizvo zvatinoita zvino mucheche chanu wega kubva pa12 midday UK time kusvika na 3 PM pachirongwa huchi pasina nyuchi nemushamararo kwamavharo DZ Studio Southeast of England, kuita kurudunura ngoma, kuita kuradanura, kuita kuregedzera ngoma. Sounds out of this world. Zimnet Radio. Album racho rakatakura 6 tracks, album rinonzi Shoko Harivhikwi, mukoma Daniel Gonora Express.
warida album iro rinokwanisa kuwanika pa OG chaipo unondikandira WhatsApp number daika ndokupa namba yavagonora waisirawo mbichana chene noti maningi mbichana unoriwana album onakirwa zvako ne6 tracks album racho wakazvara mwana dangurute rangu wakapinga mabasa sisi tarangu wakazvara mwana dangurute rangu. Never go wrong with Zimnet Radio. DZ Studios yacha chatsviriridza kuti tsviriri. Sungura ndokubasa musakanga kusubscribe kumafaro huchi apa YouTube uye station website www.zimnetradio.com ndopaunotibata ipapo ndati ndingokupa ikanzwisa chete kuti zvine zvakamira seko pachishando chiri kuteera chinechi mazvita Gonora mazvita. Thank you so much. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa.